wakandibata ndije wako zinonani zinodauya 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 takadaitwa kuti ndiuye zinodauya zinodauya. Maita mama nekuimba kwakanaka. Ansati amboinzwawo chini iyoyo inotonakidza pazosarira kangoma nekahosho. Taibva tadzana tonakidzwa hedu. Mwari wakuitire zvakanaka nekuimba kwakanaka chaizvo. Ndokumbirawo kana pane pakati pedu anokwanisa kutinamatirawo. Kana pasina anenge achikwanisa kuparidza tinongosherana mavhesisi todzidzisana totoita bible study. Asi kana pana ada kushera zvakangonaka futi. Saka in the meantime kana pana tisati akamirira izvozvo, kana pana anokwanisa kutinamatirawo munamato yekuti tivhure rusando rwedu Mazvita. Amen. Ngatinamate yedu. Muzita renyu Baba, nere Mwanakomana, nere Mweya Mutsvene. Amen. Amen. Unemi Baba makatendeka tinouya pasi pechigaro chenyu chenyasha chitsvene manheru matsva muupenyu hwedu. Manheru ezuva ratopfuura ira tisingazoonizve. Baba tinokutendai Jehovha nenguva yamatipa kuti tisangane tifidhe mweya. Tinokutendai nevatungamiri Mwari. Tinokutendai nevagoneswa kuuya. Neachaparidza Baba mutungamirira. Ndimi munosarudza. Une Baba Ishe wekururama. Tinokutendai Mwari. Muri pachigaro cheushe. Muchititonga mune hanya neupenyu hwedu. Takungokwidza pachigaro chenyu Jehovha iye achatipa shoko. Mweya Mutsvene tanga nesu gopedza nesu. Baba tinokutendai Mazvita yenyu Mwari. Tiri muzita raBaba nere Mwanakomana nere Mweya Mutsvene. Amen. Amen. Mazvita henyu gogo mashatini nekutinamatira ndiamai vangu ivavavo. Maita henyu nemunamato unodziya. Handizive pakati pedu pano here anokwanisa kutisherawo soko nhasi. Tinogara tiinaro but ndaringofoti kana paine vamwe varipo zvavakeni share because ndanichizoshare on Thursday. Saka ndaringoti let's be open for everybody kana kumwe vanoda kushare. But kana pashaisika ndinogona kusiya zvichireva kuti china handichasei ndiri paoff ndiri 3 days off saka ndiri kupa. Zvakanaka mama kana muchikwanisa munongosheya. Thursday yacho kana magona futi munongozoka muchingosheya hazvina kuipa kuna Mwari hakurambirwe munhu. Kana muchikwanisa henyu nhasi hazvina kuipa tinokupai nguva. Munenge maita basa kushandira Mwari. Ameno pakati pedu pane here ari kunokwanisa kutisherawo soko nhasi. Kana pasina mama mashoko wati vanokwanisa kusheya nhasi. Aiwa ngavasheya havo Thursday vanenge varipo tinavo paschedule. Saka tinotenda madza nekugara makagadzirira. Sorry. Okay, regai chite. Ndivhurirewo Acts 3 verse 1 to 9 I think. Acts 3. Azvirambi zvakadaro. Azvirambi zvakadaro. Azvirambi zvakadaro. Azvirambi zvakadaro. Kudenga kuna Mwari. Kudenga kuna Mwari. Azvirambi zvakadaro. Yenyu iyo zvakadaro. Nyaya iyo zvakadaro. Azvirambi ndati kudenga kuna Mwari. Azvirambi zvakadaro. Kudenga kuna Ishe. Azvirambi zvakadaro. Zvenyu
hazvirambi zvakadaro zvangu, hazvirambi zvakadaro. Kudenga kuna Mwari, kudenga kuna Mwari. Acts 3:1-9. Pandaenda pasiripo. All right. Acts 3, verse 1 kusvika 9. 9 isenyaya yeThe Beautiful Gate. Inogumira mwanangu. Kurapa kwechirema. Ito chapter 3 verse 1 chikamu chacho chinoperera pana 10. Kurapa kwechirema verse 1. Zvino rimwe zuva Pita naJohani vakanga vari paimba yokunamatira Mwari nenguva dzechitatu dzemasikati, zuva rorerekera kumadokera panguva yomunamato. Verse 2. Zvino parimwe zambara guru reguta iri rainzi zambara rakanaka, paiva nomunhu akanga ari chirema kubvira pakuzvarwa kwake. Munhu uyu aipota achitakurwa achindogadzikwa pazambara iri mazuva ose kuti agokumbira mari kuvanhu vaiuya kuimba yaMwari kuzonamata. Verse 3. Zvino kuzoti murume uya aona Pita naJohani vari kupfuura vachienda kuimba yaMwari, akabva avakumbira kuti vamupewo chipo. Verse 4. Zvino Pita akamutarisisa ndokuti tinangise. Verse 5. Munhu uya akavatarisa achifunga kuti kuda ndichapiwawo kamwe kanhu zvako kubva kwavari. Verse 6. Ipapo Pita akati kwaari, ina handina zvangu mari, asi ndichakupa chimwe chinhu chandinacho nezita raJesu Kristu weNazareti. Ndinokuudza zvino kuti simuka ufambe. Verse 7. Ipapo Pita akamubata ruoko rwake noruoko rwake rworudyi akamubatsira kuti asimuke. Pakarepo makumbo echirema ichi akabva asimba. Verse 8. Ipapo munhu uya akatanga kufamba akaendawo navo kuimba yaMwari, achifamba achisetuka-setuka achirumbidza Mwari. Verse 9. Vanhu vose vakamuona achifamba achirumbidza Mwari. Verse 10 yekupedzisira. Vakamuziva kuti ndiye waigarira zvipo pazambara rakanaka retemberi. Ngaakomborerwe masoko atenzi anoperera pano manherano. Haleluya. Haleluya. Mazvita nekuverenga kwakanaka mwanangu. Regai ndimhanye nenyaya iyi. Sorosho kwangu noti Jesu anosimudza marombe kubva muguruva. Jesu ndiye anosimudza marombe kubva muguruva. Jesu ndiye anosimudza marombe kubva muguruva. Ndo musoro weshoko wangu. Jesu ndiye anosimudza marombe. Mukati muupenyu tinoona kuti kune vanhu vanosangana nezvavo. Pano tiri kupiwa nyaya yataverengerwa zvakanaka nemwana wangu. Ye murume aigadzikwa, aipunyaira ari paBeautiful Gate. Ranga riri rombe paBeautiful Gate. Varipo vanogadzikwa paBeautiful in one way or another. Varipo vakagadzikwa paBeautiful Gate. Pane kereke, pane gate, zita rinonzi Beautiful. Asi pari kugadzikwa chirema. Murume akaremara. Ndo pari kugadzikwa kwete nevapenyu. Haleluya muzita raJesu. Pane anosimudza marombe kubva muguruva. Agadzikwa chirema papapa. Chaiuya chigadzikwa bhaibheri ndo zvakataura zuva nezuva. Ndo paaigadzikwa ipapo. Zuva nezuva. Vachinotora mari, vachihwina, vari mukati, vari mutemberi, vari kubhureswa, vachiimba haleluya varimo. Iye ungoripo pavicinity around. Asi kuti achinopinda mukati disabled. Asi anoona mutakura. Nhasi ndoda kutaura nekuti vanosimudza marombe muguruva vakagadzikwa pane zvimwe nzvimbo. Ndo vandiri kutaura. Pane akagadzikwa, kana kuti marriage yako yakagadzikwa, kana kuti business yako yakagadzikwa, kana upenyu hwako hwakagadzikwa, kana kuti pane chinhu chaunoda so wakangogadzikwa ipapo. You can't move anyway. Pane vakugadzika ipapo. Regai ndikuudzei, mungaramba kuti hakuna mweya, kune variko. Kune variko vanogadzika vanhu. Asi kana tasangana nemurume anonzi Jesu,
pane zvinochinja mukati muupenyu hwedu ana mai manheru ano. Zvinofanirwa kupera zvokugadzikwa. Kana tachima pamberi paMwari, mhepo dzingasumuka zvinofanirwa kupera muzita raJesu. Mwari ane nzira yaanoita inoshamisa. Pamwe tinojaja anga kutonzi murume uyo paBeautiful Gate. Ndo zvatinomuverenga, a lamb at the beautiful gate. Ndokulebherwa kunzi uya here uyo wakazoda here uya here uyo achakazoti upfumi anawo asi Mwari ngatiwanire nyasha. Kuna Jesu anouya nenyasha dzinoshamisa. Kuna Jesu anouya nefavor inoshamisa. Kuna Jesu anouya achichinja the story. Kune vakabva kure vakagadzikwa vachigadzikwa nevanhu pamagedhi. Vamwe vakasaisira kuti vari kugara. Uye anga atojairira because nyange kuuya kwaPeter naJohn, Bhaibheri rinotaura kuti wakatotarisa akati ndiri kuda chipo, ndiri kuda, akatarisira kupiwa mari. Munoziva kana wagarisa nedambudziko rako, you feel it's adequate for you. Ndizvo zvakakufanira. The devil is a liar. Hazvina kumbokufanira iwe. Hazvina kumbokufanira manheru ano. Hazvina kutombotifanira kugadzikwa pagedhi. Hazvina kutofanira kuti ndichida kuroorwa ndogadzika pagedhi. Hazvina kufanira kuti ndichida kuita business yangu ndogadzikwa pagedhi. Hazvina kufanira kuti ndigare ndingori ndonda misi nenguva yose. Hazvina kufanira Mwari imi muzita raJesu. Vanosimudza marombe kubva muguruva. Andakamboenda munin'ina wangu akamboita chigayo, vachine chigayo kumushoko. Ndobva ndavavhizitira. Saka vaizoenda kuchechi yepostori. Ndikati kupostori ndinoda kuenda ndikaendesa zvangu ndiri pano ndichigadzira ndiri pano. Saka kwakabva umwe mukadzi akauya. Mukadzi uyu akabva kure kure akatakura almost 1.5 buckets dzechibage chekuda kugadzirwa. Ini handisati ndambovhura chigayo. Ini handigoni kana kuziva kuti chinostartwa sei. Varidzi vacho vaenda. Haleluya muzita raJesu. Pana ngandito amen. Haleluya. Hazvirambi zvakadaro. Muzita raJesu. Ndobva vasvikapo pachigayo paya. Vati kutoita zibhagidhi rinenge rechibage. Zvikanzi chigayo chiri kushanda here nhasi? Ndikati hapana. Zvikanzi dai maziva kwandabva. Haleluya. Pamabva nedambudziko iri kure mama. Mwana wangu pamabva nedambudziko iri. Gogo kwamabva nedambudziko iri gure. Mai machoko kwamabva nedambudziko iri guru manheru ano. A deity of the Lord Jesus Christ. Anofamba nyange nekufa kake wakafamba achizviratidza. Ora akafamba achizviratidza pakati pavanhu vachiporeswa achita minano. Kwamabva nazvo kure. Kana abva nazvo here kure senini zvaainazvo mukati memhuri. Mukati ukatarisa around your family hatipotodi kuenda kure nhasi. Pane wabva nazvo here kure. Dzimwe ndufu dzaunongodzwa kuti dzakauya sei. How did it happen? Mwari wekudenga ngaatibatsire. Asi kuna Mwari anondosimudza marombe kubva muguruva. Kazhinji tinoguma kukurumidza. Anga akutonzi paBeautiful Gate. Chirema chepaBeautiful Gate. Chirema chepaBeautiful. That was the name. Period. Pane vamwe vakurombe kuitwa label nezvimwe zvinhu. Nezvavari. Vaya here. Munomboziva here. Ini ndinoisa musakurumidza kujaja. Nekuti ukaenda kuJeriko kune chifeve Rahabhi anosimudza marombe kubva muguruva kwavakabva kure. Chifeve chaibhuga vasikana. Chaibhuga. Rahabhi yauya. Mubhawa umu tichichamba chichinja. Ndakambopinda mubhawa ndichingoona kuti zviri kufamba sei because ndiri mushumiri. Ndabva ndapinda mubhawa ndichida kuona kuti vanokura vachitambira varume vevanhu. Vachinotora matoro. Rahabhi chifeve. Kwaakabva kure kwamakabva kure but kuna Jesu anosvikosimudza. Ndiani waiziva kuti Rahabhi chifeve chingapinda mugenealogy? Ndiani waizviziva kuti of all people selected muJeriko ndiye aifanira? Muzita raJesu tina Mwari anosimudza marombe kubva muguruva. Ndiye anosimudza marombe muguruva. Ndiye unosimudza marombe. Sekai zvenyu ndiri chifeve Rahabhi. Sekai zvenyu. Pane vakaseka vakuti muri kureva baba vayo. Chifeve chiya ichi chakatiza chikuru chiri kugura izvo. Muri kureva baba vayo. Muri kureva magogo vayo nemwana asina. Musakurumidza kujaja goti. Mwari vane nzira dzimwe dzavanoita mukati muupenyu hwedu. Nyange tisingamuzivi ndonyasha dzake dzakati kwanira ndichadzitaura pazasi apo. Wakani anosimudza marombe muguruva manheru ano.
tichikugura mubhawa, tichifara mubhawa, tichihenga varume vanhu mubhawa, ndo tinosvikirwa nenyasha. Manheru anoimi pane vamakatarisira pasi here muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Vanapita vanosvika pachirema vachiti isusu hatina chimwe chatiinacho. Ndokutaura the power of this name, the grace of this name, the sympathy of God, the goodness of God, the love of God unconditional. Isina kana chi wakapurwa chirema, vamwe vaitomunyima, vamwe vaitoseka, vamwe vaita sei, ndofunga aripo. Asi zvino kwauya vana kapfeka Jesu. Kana takapfeka Jesu zvinoonekwa. Haleluya. Zvinoonekwa nematauriro nemabasa nemafambiro enokuita. Zvikanzi isusu mari yamunoda hatina, but pano tine zita raJesu, zita riri pamusoro pemazita ese. Haleluya. Surprise. Vationa akufamba aita muri kuita surprise, maipfuura po muchiti anogara aripo. Kune umwe ane nyasha ari kurembera pamuchinjikwa, ari kudzima rugwaro runopopota mukati mevana vavanhu, ari kudzima rugwaro runorwarisa, rugaro rwokusora, rugaro rwokutuka, rugaro rwokurwarisa, rugaro rwokugara uine jambwa. Haleluya, muzita raJesu. Manheru ano hozana, hozana, makanaka Jesu. Hosana, Hosana, makanaka Jesu, makanaka Jesu. Hosana, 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 Hosana. Mwari munoziya zvenyu. Hosana, Hosana. Mwari munoziva zvenyu. Hosana. Kuna anokuziva. Kuna ane the end, the beginning and the end. Kuna anogona kuya chita perfect. Singagoni kwekana na mama wako kana mai machoko dzakakomana wangu hatigoni, asi God anosimudza marombe kubva muguru. Iye akati pamwe vakomana haagoni here kutipa zvinhu zvose Kristu Jesu. Haagoni here kutitira zvakanaka manheru ano mwana wangu. Haagoni here kukusvikira manheru ano Jehovha. Haagoni here kukugonesa kugadzikwa. Wakangogadzikwa ipopo rega kuzvitora as a station call kuti ndizvo zvandiri izvozvo. No, I refuse in Jesus' name. Handizvo manheru ane, handizvo manheru ano. Mwari ngatiitire zvakanaka. Handizvo pane vamwe vanhu vane kamwe yakakangoshata kane gudo, so kari mukati hamene kuti kakaitwa seizo kekungojeje nekungoita so. Haleluya. Ukaenda kuna Ezekiel zvikanzi ndakangoturwa ndoda kutaura nevanhu vanonosvikosunungurwa nezvinosunungurwa naJesu zvagadzikwa somewhere. Watopiwa label kuti this is your status. Iwe utoumviridzwa kwazvo uchinzi this is no. Mwari wedu anotiitira zvakanaka nokuti he is a living God. Uye nyasha dzavo dzinogona kutikwanira nyangwe tiine minzwa. Ko wakainda kanenge katatu achiendako, asi wakatorwa kunzi nyasha dzangu dzakakukwanira. I'll give you the grace. Asi asina kupa chimwe chinhu chinokufukidza urema hwako, chinokufukidza kukwenwa kwako, chinokufukidza that limitation. Ndo Mwari vedu ava. Haleluya. Zvaringana kurangarirwa, ndati zvakaringana kurangarirwa naJesu, zvakaringana kurangarirwa naJesu, zvakaringana kurangarirwa. Hanzi pane vanongogadzikwa somurume, pane vanongoita zvezvifeve vakaripirwa kuti zvifeve vana Rahabhi. Handei kani kugwenga kune marangwanda, handei akanogadzikwapo. I'm saying how come marangwanda akazara kudai pamugwenga misomo, akaiswa nani marangwanda zvitunha zvese kusvika zviore aite misoro. Mukatarisa unoona mamuvu, unoona misoro, unoona maskeleton evanhu vamwe watokuka. Who put them there? Pane wakagadzikwa mugwenga marangwanda. Unoziva ticha anoseta exam ndiye anoziva answer. Haleluya. Iye wakatisika Kristu Jesu, iye unotida Kristu Jesu ndiye ane mhinduro nedambudziko rako. Hazvirambi zvakadaro. Ndiye ane dambudziko remhinduro rako manheru anayo. Asi kana tichimuungana apa, Bhaibheri tisingaritori as it is, tichiritora like naive kunge ngano story. Maini wangu aiboti pane vanoriverenga kucelebrate, they don't believe kuti zvinoitika mukati muupenyu hwedu. Tinorwirwa naMwari, tinosimudzirwa naMwari. Promotion comes not from east, west, south. Ndimwari vanonosimudza marombe kubva muguru vamanheru ano. Zvino mudzidzisi akaseta exam ndiye ane answer. Iye Mwari ndiye anobvunza kuti exekera atorwa kumazi akangogadzikwa mazirangwanda makagadzikwa were.
marangwana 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 chamukaya marangwana achamuka marangwana ndiye unobvunza mubvunzo dzeexamen ndiye anosete exam ndiye akasete ane hanya newe anokusvikira achibvunza kuti why are you single to this time? What is the problem? Why are you crying nemarriage him? What is the problem, Machoko? Why are you crying ne business here? Why are you crying nemapepa asati auya? Mwana uyo, why are you takazvivanza pamberi pamwari chikanguramba takati unspoken. God is faithful. Kana tafumura chiviso chinotiza akanga akafumuka skeleton yesa hapana chakafukidzira paari. Jesu ndokubvunza mubvunzo kungasingazivi mwana zvikanzi anomuka here because he is the examen. Naso uri kubvunza kuti zvinomuka here zvinofema here zvikanzi munoziva henyu mwana zvikanzi chideclare chitaura zvikanzi atokudza nestrategy yokukusimudza kubva muurombi atokudza nestrategy yokukusimudza kuti ukamira paizwi tanga nokupedzisira ndiye akanga izwi zvakasikwa zvese neizwi. Izwi ndiye Mwari, izwi ndiro simba, izwi ndiro rinorapa, izwi ndiro rinogona. Ukati ini ndicharorwa and you stop there period. Vanhu akakubvunza wangoti zvichaitika muchato uripo kana kutotenga gauni zuva nezuva uripo muchato uripo muchato ngaritengwe gauni. Ini ndoda kupa example ndakarorwa very late. Hanzvadzi dzangu dzanga dzaroora, vanina vangu vanga varoorwa. Musi wandakarorwa imwe hanzvadzi yangu yakati tichagariswa pano pakashaya nouya. That's how far it went. But kudenga kune anonosimudza marombe kubva muguruva, anonokusimudza achikugadzika pamachinga, anonokusimudza achikisa pane chimwe chinhano. Ingoti inini ndiri kuchata, inini business ndinoriita, inini ndinopora muzita raJesu, inini hakuna Mwari chavanasingagoni. Vabvunza kuti anoita ende to the man ane 38 years anondiitira zvakanaka akagadzikwa. Ndichikuda kutaura nenyaya yekugadzikwa. Taona paBritish boat kamuna chachichiri bhuka chapushwa kuenda muchihure nemacircumstances atingazivi but akapedzisira chaachiferi. Pano tikaona marangwanda akanga akangototi akagadzikwa. Handei pane akagadzikwa paBeautiful Gate vana mai 38 years aripo. Mwari wachiitire zvakanaka muzita raJesu. Ndiye anosimudza marombe kubva muguruva Mwari. Ndiye anosimudza zvakashorwa kubva muguruva. Ndiye anotiitira zvakanaka Mwari uyu. Munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Ndati munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Maramba muri Mwari. Ane plani maramba muri Mwari. Mugari narini anoramba ari Mwari. Asi pechigaro chake inzwa iwe mubatsiri wedu Mwari dari royeduzve mudziri nabo chivimbo nari pasi pechigaro chake vatsve nevakotwa ruokorwa kwana kuti pasi pechigaro chake pasi pemaoko ake matsvene ndiye anokuchengetedza, ndiye anokurwira, ndiye anokuperekedza, ndiye anokuvhomora kubva muurombe, kubva muguruva, kubva mubhini maunga uchisekwa. Zvavo haiwa kungodaro vanombogara muchoto marumu. Who are you to say that? Iye Mwari ane plan. Iye Mwari anosimudza marombe. Anonotora anoweti zvife patsime. Iye Mwari uyu anoti asina kumbotadza ngaanyore pasi. Mandara vakashanda. Ndiye anosimudza marombe mukuruva. Anogona, asi anogona. Uri mugari narini inzwa ikati. Mugari narini akabata. Akakuchengetedza. Musandibodadingwa zvenyu vanhu vachifanira kuseka mapinda mumatambudziko hazvirambi zvakadaro. Kuna Mwari anochinja nekuti vese vakagadzira 38 vamwe vanga vakutomuti muri kuri uya unourerapo here uya muti asati ane honye
ndozvatinoita vanhu. Tinokurumidza kutaura, tinokurumidza kungokriticize, tinokurumidza kungotaura. Munoreva uyo papo here. Chinzwa zvonzwa naJesu anosimudza marombe kubva muguruva. Takuona ndiri wagarisa. Dai maziva kwandabva, dai machoko. Kure ndakatakura zibhagidhi. Manhero anopana akatakura zibhagidhi. Manhero anopana akatakura zitengo rinorema. Manhero anopana ngarijatirwe pana Jesu kani. Jesu ari kupfuura. Jesu ari kupfuura. Jesu ari pakati pedu. Ndinozi dziri pakati pedu. Dziri kutaura zvimwe zvinhu pakati pedu. Ndakuona uri muBhaibheri mese ndiye anonzi ndakuona uri kure kure. Kuti wagarisa. Pane vagarisa here apo? Pane vagarisa here? Unosimudza marombe kubva muguruva iye Jesu. Ndinoda. Yeshe. Wandinoda. Ndinoda. Yeshe. Wandinoda. Yeshe. Wandinoda. Chimuka moyo wangu. Chigwada mira mambo. Chionga uchimba. Wedenga une simba. Mbozi wezvaruoko kani wedenga mune simba. Munonondinhonga ndiri chisekwa. Ndine chandani yacho chandabva kure kure nacho chinongoda Jesu. Chawabva kure kure nacho chiri kuda mambo Jesu. Chiri kuda simba ramweya mutsvene. Zima rigwaro. Regai ndipedzise ndichiverenga Luke. Ndakuda kutopedzisa zvangu. Luke chapter 13 verse 31 to 21. Ipapo munonzwa kuti hanzi regai ndinyasoverenga vhesi yacho muinzwe zvakanaka. Some people came to Jesus and said to him, leave this place and go somewhere else. Herod wants to kill you. Chinzwa izvo ari kupindura. Go and tell that fox. The Herod, he's a fox. He's the demon. He's the evil one. Anogadzika vanhu muguruva, anogadzika vanhu mubhini, anouya achipa zvakashata the accuser of the ane spirit of rejection, ane zvakangowanda. I will keep the Jesus on casting out demons, and I will keep on healing people. Today and tomorrow, on the third day, I will reach my goal. Ndicharira iwe fox iwe, inde munoudza gava iro. Svagava ngaribude mukati muupenyu hwedu. Svagava ngaribude. Jesu vanotisimudza. Kana vasvika vanokusimudza. Hanzi ndakaita nezuro ranhasi namangwana ndinoita. Gava munoriziva zvine makarisa anoda kutaura. Anoda kutaura pa. Ari mukati muupenyu hwedu. Ndiro rakadzizira. Amunda wapera nemakava. Achisvikobvurubvudza. Tine vana vedu kani vaunoti ukatasa kuti kuchinotadza kuti arorwe chiko. Kuchinotadza kuti aite basa chiko. Kumari dzake dziri kumboenda kupi konai Mwari? Kodoro racho hariperi, harigutwi rakaita sei konai Jehovha? Kwakunzienza wakaita sei konai Mwari? Kuzvino Mwari zvandakauya kuno ndini ndega ndingaita kutambura kwakadai here? Kuva munozviita seiko? Makava. Muzita rayo, go and tell that fox. Ngaritize, ngariende. Nokuti ndiri pabusiness rokusumudza marombe kubva muguruva. Ndiri padhuze rokuti cast out muzita raJesu ngazvibviswe. Makava ngaabve. Makava ngaadestroywe. Makava hanzi naJesu ndiri padhati. Ndiri mubasa. That's my business to do it. Munobvumera kuti anokubvisirai. Munobvumera manhero ano kuti anokuitirai kana kuti tinongoungana as a club. Hallelujah muzita raJesu. Nokuti pakanzi Peter naJohn endai ndiri kudzoka pamakava. Gava rinongorira rikarira kumusha kuyoguva rakagara kumusha inda kakurira kumusha. Unonzwa kuti kuchaasi kuchafa munhu maninji. Manzwa here manhero anogava ndo gava iro. Go and tell rinongounza zvakashata riri related nezvasva ibva muupenyu hwavana vedu, sva ibva paline apa, sva ibva mumamarriages, sva ibva munana gogodi, sva ibva muutano hwedu manhero ano muzita raJesu. Go and tell that fox, get away, shut up. Muzita raJesu. Unondibvisirei pandaiswa naMwari iwewe? Unondibvisira uchida kunondigadzika pamwe. Pauri iwe adi kunogara ipapo.
muzita raJesu. Haleluya. Gavera iri yakafanana riri mukategori yembwa. Saka raifanirwa kugara mudzimba but nekungoshata kwaro nokungoruma nehasha rakaitwa rejected. Kune vane majambwa erejection zvakazara zvese zvaunazvo asi kungonotariswa soko hamino zvazvakangoita. Mwari ngavatibatsire manheru ano muropa raJesu. Go and tell that fox. Go and tell that fox. Kuti ndiri kuuya ndine upenyu hutsva inini, ndauya nerugwaro handiri kudzima rugwaro runopopota mukati memari, runopopota mukati memhuri, runopopota mukati mevana, rusina kana chakanaka chimwe. I come kuzobvisa ndichikupai upenyu hutsvati. Peter naJohn vanonzwa kuti Jesu amuka. Haleluya muzita raJesu. Reganipo patibate ipapa ndakutopedzisa zvangu nguva yedu. Vanonzwa kuti Jesu amuka. Haleluya. Haleluya. So sanete inzwa irozi yako uri nachibe mama taurinde inzwa bakakurinda bari kukunangisa iwo wese vachinama taurinde. Vanzwa kuti Jesu ari kumuka. Amen. Ndakutopedzisa. Vanzwa kuti Jesu ari kumuka. Peter ndobva naJohn ndobva amhanya. Peter akagara achingovhukira anombomira achitarisa zvinhu. John ndobva amhanya ndiye aiswa paditi naJesu. Ndokubva ashikongodongorera kudai. Haana kupinda mukati. John akanzi shuwa amuka. Shuwa amuka. Chenjera kugadzikwa pakudya zvisizvo. Zvionere wega usabvuma kugadzikwa pasipo. You have a voice. Wakapo authority na Jesu iwewe. Ndio zvakafira pamuchinjikwa kuti titaure tigone, tibviswe, tichisha. Akauya akatisira authority. In him we can do all things. Christ Jesu, the hope of glory in us. Zvikanzi Peter ndobva uzoya ndobva api. Ndobva ona chira kumusoro rakapetwa, rakaiswa kumusoro. Kumasoro kweso ranga risina. Musoro kandiwo unofunga. Musoro kandiyo engine. Musoro ndio zvizhinji. Ndio the mindset inoafekwa na Satan. Jesu akati ndoda kusiya ndagadzirisa musoro unofanirwa kuita induct. Ndoda kuguresa musoro wewanda wako wemwana wako akadhanganidzwa naniko. Jesu wati handisati ndaenda machira akapetwa. Zvinofanirwa kunaka. Muzita raJesu. Zvinofanirwa kunaka kunze kuti pauya munhu adhanganidza jira iri rangosungwa zvisizo. Unonzwa kuna John 11 wakuti bvisai machira. Wamukasi bvisai machira, otherwise there is confusion. Haana chaanoona, haana chaanoita, akapomberedzwa nemafuta. Musoro wakangoitwa kungosungwa zvakangoshata. Ndobva asiya ari Peter zvakanaka. A mindset, a new mindset kuti ndauya kuzokugadzirisai. Peter akapinda tukanzi jira rakapikwa kumusoro uko. Haana kudzoka kuzoya kuzvigadzirisa. Kuda kuti he is still around with us. Ari kufamba dai ari pakati pedu, simba ramwe ari pakati pedu. Makara. Go and tell that fox. Iwe unondigadzikapo wadi kugara iwe. Ndiye Jesu woga. Ane voice. Ine nyasha. Ine rudo. Ine favor. Ine mercy. Ine forgiveness. Ine generosity. Inoita zvose. Rakasha ngatisangane naye. Ngasangane nesu kudzimba dzedu nevana vedu. Anotisimudzira marombo edu kubva muguruva. Tinavo vana vatinochemera, tinazvo zvatinochemera, tinawo mamarriages, tinawo mabusiness, tinawo mabasa, zvakawanda, the list goes on. Nemuzita neropa raJesu. Amen. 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 Ngatimbobvisai pamamute. Mazvita Martha, mazvita magara makagadzirira chokwadi. Tibvisei pamamute ana mama tipururudze shoko. Mazvita. Mazvita.